Kings chapter 7. We can take it from verse 7. Okay. And in part 3. It's one of the things. Now there were 4 men with lepers at the entrance of the city gate. They said to each other, "Why stay here until we die? If we say we go into the city, there is famine in the city and we will die. If we stay here, we will die. Let us go over to the camp of the Syrians and surrender. If they spare us, we live. If they kill us, then we die." So at dusk they got up and went to the camp of the Syrians. When they reached the edge of the camp, no one was there, for the Lord had caused the Syrians to hear the sound of chariots and horses and a great army, so that they said to one another, "Look, the king of Israel has come to attack us. So let us go up." And they flee in the midnight and abandoned their tents and their horses and donkeys. They left the camp as it was and ran for their lives. The men who had lepers reached the edge of the camp, entered one of the tents and ate and drank. They took silver, gold, clothes, and went off and hid them. They returned and entered another tent and took some things from it and hid them also. Then they said to one another, "Why are we doing what we are doing is not right? This is a day of good news, and we are keeping it to ourselves. If we wait until daylight, punishment will overtake us. Let us go at once, report this to the royal palace." Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and favor. Amen. It's a common story. There was a siege. The Assyrians. So famine yawa isekuti akusuna ya mvura, but ndekuti zvavari kuda kuita vachangozviita vari within a certain limited place. Hakuna chekunze chinouya mukati, hakuna chemukati chinoenda kunze. So vakomberedzwa kudaro ndinonzi siege. Nekumwe kutaura toiti sanction. So murume anonzi Elisha ndokubva aisa a decree kana kuti a prophecy. Bhuku rangu kuna Job 22:28 rinoti, "You shall decree a thing and it shall be established." Uchadeclare chinhu, Mwari vachachizadzikisa. IBhayibheri. So I also believe in declarations because it's one of the scriptures. You shall decree a thing. So kudeclare kunoitwa zvinhu kuri scriptural. Depend on a level of knowledge and understanding. Kuti auzvide here opisa page racho. Kana uchizvida ngoti kana Mwari wakazvinyora ndofuka zvinoshanda, asi pane pandiri kupotsa kuziva kushanda kwazvo. Nokuti chese chiri mushoko raMwari chinoshanda, nyangwe chikasa kushandira choshanda. Indiri kunamata Mwari akapa vanhu dzimba ina handina. Saka pana pandozoti dzimba asi Mwari nokuti ndoroja. Zvisina kuitika kwandiri haisi mhari dzochiziviso. I need to help people a little bit. So dzimwe nguva ndikasanzwisa imwe scripture ndinogona kutofukidza kuti zvandanzwa ndo zvairi, gamba zvandanzwa ndokupotsa kuri mandiri. So you shall decree a thing and it shall be established. Job 22:28. You shall decree. Zvototi kana usingade kudeclare unosiya hazvimanikidzwe. Izvi nechekuita nezvinhu kwete mweya. You shall decree a thing. Bible rinotaura pamusoro pezvinhu. It's a spirit word. But rinoti chekutanga tsvakai umambo, first seek the kingdom, his righteousness, and these things shall be added. Things kureva zvinhu. So kana usingafarire zvinhu ndomamavhese kubvisa. Ngotora Bible rako bata page roro. Basa nezvinhu ndakuenda kudenga.
uchaona kuti rinopedzisira risisiri bhaibheri. Because mapeji ese unobvisa. Ndaitaura nemumwe akavenga vakadzi zvikanzi mukadzi haazofanirwa kudai, mukadzi Mwari unoshanda nevarume. Ndikati manje mune bhuku rinonzi raEsther. Mumwe mukadzi kutokwachura. Esther mukadzi ka. And especially vhangeri raJesu haufanirwa kuritenda kana kwamaka vakadzi. Nokuti Mwari achida kutoudza Jesu panyika akatsvaga mukadzi kwete murume. Kwa Jesu chacha kutokwalifya kwairi futi. Nokuti mumwe arada kuponesa vanhu akatsvaga mukadzi. Ruponeso rwedu backbone yacho is because of a certain woman. Jesu asi mwana waJoseph akaberekwa naMaria mukadzi. Yodovana kuti hayo kwaMwari vakadzi azviite. Kutaura kuti waifanira kutokorekta Mwari wacho kuti aishe kana vangada kutiponesa mukadzi aite. Toda Jesu, toda Bhaibheri rechirume so. Nokuti tine vanhu vane mentality yokudza kuti Mwari murume. Nokuti English inoti kana makunamata munoti our father. Yeti kwa zvaibviswa kwacho mutauro waibviswa panoti father panongoreva abba, which means source. Why? Because God is not man. John 4:24 John achibata anoti Mwari mweya. Samweya hauna rudzi. Zvekuti izvizvo zvinoparidza kudai ukabvunza kuti murume ndiye ari kuparidza, ndo mistake number 1. Isaini yekuti uchiri mwana mudiki. Chinoparidza mweya kwete murume. Murume ivhesel iri kusvitsa mharidzo yaparidzwa namweya. Iwo ukabikirwa tii nechando ichi ungatende tipoti ri. Tamaita tipoti. Unofanira kutenda abika tii nai. Saka tipoti haibike tii, inobikirwa tii. Kani nkopasiya. Problem yelife ndekuti ukajamba kireshi, ukajamba grade 1, ukajamba mahumbwe, unoti aita wakura. Sachona zvimwe zvaunoda zvienderane nezera rako, inyaya yekuti panguva yacho wakazvijamba. Maparebosa. So Elisha une vhangeri raataura vanhu vane munzara. Ndokubva adeclare, ndokubva aisa prophetic word. Mangwana nenguva ino tichadya zvakanaka pagedhi reSamaria, pachauya flour. Ndokubva ataura futi price. Muprofita asingashande kuministry of agriculture ndiye ari kutaura nezveflour. Ende ndokubva abata futi kuministry of finance. Ndokubva ataura mutengo zvanzi shike rimwe chete ndo price yeflour yandiri kuprofita. Kurati muprofita une power mufinancial, unogona kutaura maprice ezvinhu. Ini kavhesi ndiri kutokwachura. Apa pakataurwa mari nemuprofita waMwari apa. Imi vanotaura mari andi ndevesatani. Mumwe wasatani Elisha. Andatobviswa peji. Itaura zvemari mubhaibheri raMwari. Anoona kuti hazvina kuitika. Zvanzi mangwana nenguva ino flour yakatsetseka ichatengeswa pagedhi reSamaria neshike rimwe chete. Wadeclare muprofita waJehovha, vanhu vari munzara. Ndokubva paita murume akaramba kwete flour. Declaration. Ndokubva anzi naElisha, iwewe uchazviona haungadye. Kureva kuti vanhu hamutange kunyimwa kana zvinhu zvauya. Munotanga kuzvinyimisa nebehavior zvisati zvauya. If you don't believe, you don't receive. Taina handizvitende. Yes. Kusatenda ikoko kune results. Mangwana nenguva ino pachawanikwa flour yakatsetseka pagedhi reSamaria. Zvikanzi nerimwe shasha ndaongorora mamiriro ezvinhu. Nzwai, I believe mukushanda. Adamu asikwa naMwari akaiswa mugadheni kuti ashande. Vachandoda kuti uzive anga asingashandire kudya, aidya kuti ashande. Nechikonzero chekuti Adamu anga asingararame nekudya, airarama saka aidya. Saka uchiona kune vanhu vanofa vadya. Munhu haadye kuti ararame. Asauzvizive nanazi. Ukatoona uchitodya isaini yekuti unotorarama. Mwari vakabvisa gift of life, even wakaguta unofa wakaloda. You don't eat to live. Ma principles, ma statements are simple nai.
Muna anakutanga kurarama because of eating. Bible rangu linoti mwari vakafemera mweya womumunhu, and many became a living soul. Life is the breath of God, not food. So Adam mugarden waiswa kuti ashande, kwete kushandira kudya, nokuti life yake haisi mukudya, iri muna Mwari. That's why Mwari vakatoti ukatozodya zvandakarambidza uchafa, kuda kuti kudya kungatouraya than kupa upenyu. So Elisha wadeclare, mangwana nenguva ino pachadyiwa zvakanaka pano, nokuita shasha yakaramba. Ndokubvanzi uchazviona ungadye. Kuti kana Elisha ane power rekunyima vanhu zvinhu zvisipo, ane the same power yekupa vanhu futi zvinhu zvisipo. Uye vanhu futi vane power rekugamuchira zvisipo kuti zvizovapo. Nokuti akaramba akanza ungadye, kureva kuti ukabvuma unodya. Saka iwewe futi une power yekuti ugamuchire shoko raMwari utende zvisipo kuti zvizovapo. That's faith. Uye une simba rekuzviramba zvoregera futi kuvapo. Iyi mharidzo ndeyekuti ani nani anotenda kwete anomanikidzwa. Zvausingatende usadaire, usagamuchire. Saka ndichiti kana usingatende kuti Mwari unopa mabasa, kana unopa kubudirira, kana usingazvitende, tichadeclare futi rako rekutoti shaya basa racho zvakanyanya, wofanira kutoti I receive. Nokuti unotenda iwewe kuti nhamo iyi ndiMwari, saka kana nhamo iyi ari Mwari ngaiwedzere nezita raJesu. Wega unotoona wakuramba. Ini ndakati mentality yavanhu pane pandakaibata so. I love examples. Kuna amai vakasvika kubucha, zati mukwasha ndipei mabhonzo. Mukwasha ndokubva arongedza mabhonzo, bucha munhu ndokubva avapa. Vakatanga kukomplaina, zvanzi haana nyama. Ndokubva vabvunzwa kuti mabhonzo acho chimbori chii? Bhonzo chinhu kachisina nyama. Saka pavati ndiri kuda mabhonzo vaapiwa, vakuchema-chema kuti bhata haana nyama. Ndobva ndakaziva kuti amai havanoda nyama, but vanoitsvagira kubhonzo. Iyo fera inotovatyisa. Saka uda kuibatira kumabhonzo ikoko, yakasarira pabhonzo. Aiwa, kana uchida mabhonzo usakomplaina kuti haana nyama. Nokuti kuda mabhonzo. Ukazonzwawo kuti mabhonzo haana nyama, uri kutsvaga nyama iwewe. Usade kuti vharo uri kuda nyama. That example, that you clear mind yako zvakanaka concerning the things of life. Elisha wadeclare, mangwana nenguva ino vachadyiwa zvakanaka pano pagedhi reSamaria. Nokuita shasha yakati hakuna zvakadaro, zikanzi vakuru tine renyu vhangeri futi mi munoramba-ramba. Kuramba kwenyu kwatovharisa madhiri ese, type yenyu hapana chaichawana. Ende kuprova kuti kuramba kwamaita hazvitatise Mwari kunza zvinhu zvake, muchafa nekuuya kwazvo. So murume uyu wakatsitirwa nemasaga echikafu, kureva kuti problem yake haana kuurayiwa nenzara, akaurayiwa nechikafu. Kureva kuti hachisi chese chikafu chinopedza nzara, chimwe chinouraya. Haana kuurayiwa nenzara murume. Akatova nestrength yekusurviva famine. But the greatest famine yake is not receiving the prophetic word of God. Vakuru mukasanzwa raMwari rikasapinda mamuri, munoita a personal famine. Nyika pachayo ine nzara, munhu pachake ane yakewo nzara. Saka uchiona mazuva ainetsa mari kubank, taitoudzawo vasikana vedu kuti dai ndakupa mari hakuna mari. Mazuva ano yako zvapachena kuti yangu ndoisiko. Andi waimbonya kuti mashops hamuna chikafu, enda kuendesa kulunch, chako endai. Iya personal manje. Wagona kunyepera mateka vabika. Kama zvaro chikafu chiri kunetsa chako, tenga. Pane tera nefamba nemwana wangu munomutauniri Saturday. Ndeti ndiri kuda ice cream ndikati handina mari. Ndakura nepaCBZ, takaona munhu ari paATM ari kutora mari. Mwana akandikwenya zvikanzi tete, mari iri kutorwa apa. Osa pfungwa ine mwana ndeyekuti unoitora kana zvinhu zvanetsa. Gamba mukunetsa kwazvo kana usina yako havakupi.
right. Clear mind. Not is a platform for forgetting. Elisha ndokuvata una shoko. Lekuti mangwana zvinoita. Yet these people were under a siege. Kuti ndinotubati one principle in life. No matter siege yakafesa life yako, you must learn to decree things. Zidza kudeclare kuti upenyu hwangu hunoshanduka beti. Usataure maringe zvakakukomberedza. Taura maringe Mwari waunotenda maziro unomuita. Vanga vari under a siege, but wakaprofita kudya. Munguva yaidyiwa musoro yemadhongi, akaprofitawo kudyawo zvakanaka. Iwe hazvisungise kuti ndichagarika. Hapana polisi inokutora kuti unoda kugarika chirudziwo wanokudzidza. Hazvisungise. There are things that are simple in life, and yet izvozvo haukumbozviisa into practice. Zvakafanana ne-window shopping. Window shopping unogona kutoenda kana ku-car sales. Wotonotarisa moto wotobvunza imari hausungwe. Pachinoita kuti usvike pakuchena musoro usina kuendako. Aminu zviri maurongoti handina chiwanazvo. Unogona kuzovharirwa kuti haiwana. Masuta ari kuonekwa uchipfuura. I-window shopping haisungisi. You shall decree a thing, and it shall be established. Job 22:28. Iwewe as a believer have a right to decree things. Usamire kuti pastor vachataura uchitomuka mangwanani so woti nyanga ndichidya musoro yemadhongi, but mangwana nenguva ino Mwari uchandipa kudya kwakanaka. Begin to prophesy your own life. Kuna zvima declaration unokuwadzwa. Rati you must decree a thing, and it shall be established. So wataura muprofita Elisha, mangwana nenguva ino chadya zvakanaka. Zvanzi ndokuita varume 4 lepers. Vakagara pasi ndokuita meeting. Varume tikadzokera muguta rehama dzedu muSamaria, mune nzara tinofa. Tikaramba takagara pano tinofa. Zviri nani tiende kuAsiria. Vakatiuraya ndizvozvo, asi vakasatiuraya tichararama. Meeting yavo ine problem 1. Ine rufuwo yengozi. Tikadzokera kuhama dzedu kune nzara tinofa. Tikaramba tiri pano tinofa. Tikaenda kuma-enemies vanogona futi kutiuraya, but handei. These people were moving into death, yet they wanted life. Chiprofita chemwemetse chaburitsa pambera. Varume havakadecide kuenda kuenemy. Ivo vachiziva kuti vanhu hama-enemies edu, but ndokubva vaona kuti aiwaka kana tikasafamba tinofa. Zviri nani kuurayiwa pane kuzviuraya. Nokuti anokuuraya anogona kukutadza, but iwe hauzvitadzi. Tikagara pano tinofa, but better kuurayiwa pane kufa. So ndokubva vatanga kufamba a journey towards the camp of the enemy. Ndakati baba ndopane problem zvimwe zvinhu zvaMwari. Sometimes your answer is now in the hands of the enemy. Chiprofita chese chaprofitwa hazvina kubva kudenga zvinhu zvakazouya. Zvakabva from the Syrian army, which means there are times Mwari pavanodhipozita chaunoda muupenyu in the hands of those you call enemies. So you need spiritual eyes. Nokuti inzwa victory yaJesu, basa rakaitwa pamuchinjikwa naJesu rakanyanyobatwa kwete nechechi nema-enemies ake. Iye chake Jesu kungoti zvapera, but vairova graft ndovaida kumupedza. Basa raJesu rakaitwa pamuchinjikwa akaita 3/4 of the work are enemies, not friends. There are times yekuti greater grace or greater favor is now in the hands of the enemy. Mukomana unonzi Joseph takamupa kuva a great man, wakamuvwa kuendwa naye to the Egyptians aiwe kwaIsrael. Mwari vanga vakaisa ushe waDavid munyika yeIjipita, yeti nyika yavo iKenani. So sometimes victory yauri kuda is now in the hands of the ones you call enemies. How are you going to handle your victory kana yakaiswa mumaoko yevaSyria iwe uri wokwaIsrael?
So varume avari 4, they were lepers, and vanga vari nenzara. Ndokubva vaita decision zikanzi varume pano nenzara yedu iyoyo nemaronda yedu iwayo, we need to take a move. Basa ndimwe challenge nevazhinji kuti akatarisa maronda ari paari, maybe kushaya hama, akatarisa nzara iri paari, maybe kusafunda, anoti ndapera beta kurara. But ava vari malepers, very hungry, vakati we need to take a move. You are supposed to take a move no matter how poor you are, uneducated you are, hauna hama dzinomira newe, but there is a level of a move you need to take. Ningaite yanda kufunda, unesha unofanwa kuita mkusafunda iko. Iwa uzoti kuma kusafunda kufunda. I'll give you an example. Uyani anda wana kwenda kuchikoro. Nekuda kwekuti wana wakatuenda kuchikoro wachadzidza zvamu ya iwawo. Nanje watori kuchikoro pachao. Saka chikoro achende kuchikoro. Ukashata ziyo zvaumbiani ando ndonzo wakadipa. Bati iwa wana kwendawo. Bati kusalaziva chete utotodza wana kufunda. Saka kufunda sometimes kufunda asina kufunda. Ndokutofundawo. You need to take a move. These were lepers. Vane maronda, they were hungry, but they make a decision. You know, to a challenge apa chao. It's got to take a move uri hungry. It's another serious issue. To take a move uri pain maronda, it's another serious decision. But they got to do it. No matter you are a leper and you are very hungry, you need to take a move. And guess what? Varume ava vana kungofamba nje. Zvanzi pavakatanga kufamba vachienda towards the camp of the Syrians, Mwari ndokubva akonzera kuti vaSyria vanzwe sekunge kuri kuuya an army. Which means when you begin to take a move, mumeso aMwari, you are a great army moving. Mumeso ako, you are just a poor boy trying to move. Maonera anokuita Mwari dai waiwaziva, dai wakatanga kufamba kudhara. Izwa, tinonamata Mwari wamasimba ose. Ndiye Mwari ane ngirozi, ane ngoro dzemoto. But paaida kudhila naFaro kuEgypt, pane paakambomisa ngoro dzemoto nengirozi, akatuma matatya. Zvaingosvetuka but zvina Mwari mukati. Saka kuti unogona kuita kuti datya iri hapana dhiri, but God is involved in that flow. Mwari ane time yaanoona kuti shumba imbomira, datya imbosvetuka. So he can use you. Kana akashanda nematatya, he can still use you. Yes. So these 4 lepers, not well-educated people, not even very connected, no one anotyisa. They were playing together as 4 lepers. Sometimes hauna shamwari dzakakusimudzira dzinotyisa, but you must make a good decision mukutamba kwenyu. Kuti guys, we are poor, we are not educated, but let's trust God, let's take a move. Let's take a sanzi vakatanga kufamba. I know kuti pesi yavo nemafambiro avo, vanhu vane nzara havamhanye. Vanhu vane maronda vane lepers vanenge vachiluza maorgans, which means ipapapa vari mupain, vari kufamba zvishoma. Vane nzara, vanorwara. Mwari haana kuvainkrisa speed. Ndo pamwe pane challenge before I sit down. Challenge yatinayo kazhinji, tine zvatinoda kuti Mwari atiwedzere. Yeti Mwari wacho ane zvaanoziva kuti akatiwedzera neizvozvo hatibudirire, nyangwe zviri izvo zvatoda. Nokuti munhu ane nzara anoda kukasika kusvika pane chikafu. But problem ndeyekuti zvaane nzara haana inedya, zvaane maronda haana balance pakufamba. Saka Mwari vari kuti handikupe speed. I'm preaching the God who can also give you speed. Akapa Elijah speed, akamhanya kupfuura mabhiza Ahab. But the same God akashanda ne the 4 lepers haana kuvapa speed. Bible rinoti wakakonzera noise. Vanhu vakatopiwa speed panyaya iyi, my enemies. Zvanzi vakatiza kubva mukemp, vachifungidza kuti vari kutiza neupenyu hwavo. Gamba vari kumhanyira vasingamhanye kuti vasvike. Kune imwe life yekutukwa yekusvika palevel yekuti anonorara kubhodha ndiwe achinoodha zvinhu wauya nazvo wopa asina kubvira aenda kubhodha kurumwa nemosquito ndiye anoita profit.
Ndiyo chako kunorarira kubhodha uchirumwa kuti munhu aite mari. Iwo ausari kuti asi wese anobva nechinhu kwanoita profit. Vamwe vacho vanotoita vanhu vanotenga zvinhu zvinenge zvauya. Kunoti pese pari kurara kubhodha kune chando ukurarira upenyu hwemumwe. Iwe ndokuchiudza kuti kurarira hwako. Unotozoona kuti munhu waunosupply ndiani profit udarika unouya nazvo. Kunoti pawaitora passport waifudza kuti kutora yako uchitora yake. The 4 lepers Mwari haana kuvapa speed. God knows that you are not educated. Saka kana ukanamata sei Mwari hakupe diploma. But I assure you, he can give you a life as a graduate. Sometimes pamwe pacho you don't need speed, you only need results. But problem yako ndeyekuti unofungidzwa kuti results ari kuda, they need speed, they need God. Speed yauri kuda hauna kuenda kuchikoro kana ukanamata sei Mwari akakuita engineer. But by God's blessing you can live a life as an engineer. Blessing hairambe kubata, but chimwe chisingabate pauri ma certificate acho. So these 4 lepers vaifamba zvishoma zvishoma, vane nzara, vane maronda. Mwari ndokona ndikavapa speed vanodona, havana energy. Saka chandinoda kuvapa results despite their pace. Kunati there are levels in life yekuti God can give you results yet uchine situation yauinayo. Bible rinoti kudi Mwari wedu unoporesa even vane lepers. Chakaita kuti varume havagare kunze kweguta. According to the law they were outcast. Nokuti kwa Mwari ane lepers munhu ari unclean. But guess what? Pavakafamba naMwari kuti avape results, havana kupora. They remained lepers but with results. Iyo iri kanditsanangure musha. Varume vane lepers ndo vakaunza good news musociety. Kureva kuti iwewe zvauri izvezvizvi ukafamba negood news dzaJehovha, vanhu vanopedzisira vasisawo nelepros yako but vachiona solution yauinayo. Why? Nokuti vanhu ava havana kuporeswa. Ani Moses akaya kuna Mwari akati ishe ndinokakamba. Mwari aona kuti you are healed. Wakati go. Ezizvo hachakwanisa. Moses haana kuporeswa sauzvizive. Akati kuna Mwari handigona kutaura. Mwari haana kuti handikuporese. Mwari wakati go. Why? Nokuti Mwari vakashanga nemunhu asingagone kutaura. But akanotaura zvokuti vanhu vanobuda. Vaziva kuti munhu iye akaburitsa vanhu iye asingagone kutaura but ataura. Haagone kuzvirova dundundu kuti handakataura naye mukabuda. Nokuti vanhu vanotomubvunza kuti handi matauriro ako taibuda kupa. Saka iye akaburitsa vanhu asingagone kutaura. Vanhu vachaziva kuti ndiMwari idzo hadzikwanise. Saka there are times yekuti Mwari vacharega kukakama kuripo but vachakupa grace yekunegotiata as a stammerer and be a spokesman for the things of God. There are times yatakaudzwa kana uina Mwari zvese dambudziko riri pauri rinopera. Izvozvo zvaita kuti vazhinji vabackslide. Nokuti these were lepers, they were not healed. Chakaitika Mwari akavapa grace yekunowana clothes, yekunowana zvikafu, vakauya kuzoudza hama dzavo guta rikapona. Kuti sometimes God can work with a leper before he cleans a leper. Doctrine yatakaudzwa nza ukati kuna Mwari zvinova. There are things zviri pamunhu zvokuti no matter how prayerful you are. Maybe I'm preaching to a little bit mature. Nokuti kana uri mudiki unotaiwa kana ari Mwari anoporesa zvaifanirwa kubva pandiri. Pane zviri pauri zvokuti even kana ukasaporeswa hazvidinai maresults auri kutsvaka. Ende maresults acho ukawawana zvinoita kuti vanhu vazive kuti ndiMwari kwete iwewe. Do you know kuti pachallenge iri pamunhu ine two sides. Muridzi wayo anoda kupora, anoporesa anodawo mbiri yake paproblem iyo. Ukaona Lazaro achifa iro Bhabhuri rabonyora richiti hanzvadzi dzake dzakati Lazaro wamunodafa. Vanofa sei vachidiwa? Lazaro wamunoda arwara, Jesu hauye kusvika Lazaro anofa. Vanodiwa naMwari vanosvika pakufa Mwari vacho akazvinzwa asingadzoki.
nokuti Jesu chaari kuziva ndechekuti only Lazarus nokuti tinowirirana ndiye wandingashandise pamisheni yandiri kuda even muproblem yake. Ambuya vapita pavakarwara Jesu akaenda kandowanamatira fifa ikapera, but paakanzi Lazaro arwara haana kuuya svika Lazaro afa. Chikonzero wamunoda. Unoziva here kuti mukadanana there are times yokuti you become a victim of God's purpose. Vanoita problem na Samson ka. Samson munhu wamwari but aida wakadzi hysteric. Ukatoverenga Judges 14:4 rinoti Samson paakada mukadzi wekutima, it was God who was looking for an opportunity to destroy the Philistines. Kureva kuti haisi pfungwa yaSamson kuda mukadzi wekuchiFilistia. It was God looking for an opportunity. It's scriptural. Judges 14:4 rinoti vabereki vake havana kuziva kuti ndiMwari ari kutsvaka mukana. Yeti doctrine yaivako ndeyekuti kudii? Usarore mamwe marudzi. Don't intermarry with other tribes. Deuteronomy 7:3. Don't intermarry with other tribes. Samson aberekwa anoti kudii? Ndaona musikana akanaka kuvaFilistia. Vabereki ndobva vavhura Bhaibheri zvikanzi mwanangu, inyaya kuti shoko ishoma maurimira apa. Ndobva ravhura zvikanzi apa. Don't intermarry with other tribes. Judges 14 ndokubva yanyorwa ichinzi nokuti vabereki vake havana kuziva. Unoziva kuti kune vanhu vasingaziva but vanokuvhurira vhesi. Zvekuti kana usati wakunzwa Mwari unofunga kuti ndivatokukorekta kamba vatori wrong iwe wachivhura vhesi. I'm not moved kuti munhu avhura scripture achikorekta munhu kana ipapa ndakurawo palevel iyoyo. Nokuti Matthew 4 Satani achida kutoronga miedzo kuna Jesu pane paakavhura Psalms 91:11 akati zvakanyorwa zvichinzi svetuka nokuti haatendere tsoka yako kurera padombo. Even the devil akati it is written. Saka wese anomira achiti apa zviripo zvakanyorwa apa haisi complete truth. Hausi kuninzwa mira nyatso kutsindira musha. Asi munhu waMwari verengai apa. Asi zvaMwari verengai apa. Vabereki vaSamson vaiva nescripture but vanga vasina the mind of the owner of the scriptures. Kudriver kuti utonzwa wakudriver wakugona iwe haiwe koti baba, but ukapromotwa kunzi washofa to the president ukashandisa highway code unofaiwa. Nokuti kana uchiri kudriver wega red means stop, green means go. Kana wana president marobots anakala ukangona achine kala wabuda basa. Haizo zvekuti mama driver kunoti yakona driver apinda red yari kuzati wandiri kupinda naye iwe se imi muchikuita zvemabhuku noita zvamudhara. Asi munhu waMwari verengai apa. Matsotsi verengai apa. Nanhasi inda muri vabereki vaSamsoni hamuna unongovhura scripture yeti Mwari wacho arikutoti inini ndiri involved nemurume. Chinzwaka ukatoverenga zvakanaka vabereki vaSamsoni vari correct pascripture but havasi correct parevelation of the scripture. What is the revelation behind nyaya yaSamson? God was not looking for marriage. He was looking for an opportunity to attack. But vachishandisa a process that looks like marriage. Problem yekuti vanhu vaMwari vasikura vachitukana ndakaidiscover hakuna ari kuparidza kuti Satani ngaanamati hakuna. Vacho vari kutotuka vanototi Jesu ndimambo. Saka vanotukirwei? Havatukirwe vhangeri. Vanotukirwa how they present the gospel. To me it's like style. Varume bhora munowina nemascores. Kana ukagona mastaira unogona kutonzi soccer star. But unoziva kuti unogona kuva soccer star kuti timu iri kurereketwa. Kune masoccer star anenge ari mutimu iri kutorereketwa. Why? Akaimprove a skill but sustain a team scores. So score yedu pano is all about Jesus. Zvekuti wazopresenta sei message yako wazotuka ningi, it does not help people. Zvino entertainer, but the real empowerment is the gospel. Hosea was a prophet of God. He never prophesied to anyone. Actually, I hura.
andina rubebiriri prophet Hosea akadi akanotora chifeve chinonzi goma akava nemwana akachisiya Mwari vakauya futi vakati pamha mumwe tora hure rako upamhe futi akapa nhumbu hure akarisiya Mwari vakati tsano dzokororo ine simba hure ngaribereke. That process is adultery. But what's the secret? The process here, God was trying to minister to Israel. Nokuti Israel ndiye mukadzi waMwari. Saka Israel yanga yakunamata zvifananidzwa naBhari. Saka spiritually, that spiritual adultery. Saka kuti vaparidzirwe kunzi muri kuhura pamweya vaigona kujaja zvisirizvo. Saka Mwari vakati iwewe chihura panyama anenge akutsura kuti profeti azvidiwe ndiwo uchatendeukira woti nemiwo zvamuri kuita azvidiwe muri kunamata Mwari asiriye iwe muri kuita adultery spiritually. So God can use a process that is not this. Is why hakuna munhu waMwari ari kuparidza Satani. Tese tinoparidza Mwari chatakasiyana maparidziro. Neanenge atondituka unonzwa achiti Jesu ndishe. Kureva kuti chatakasiyana is how to present, but what we present is the same. Challenge iriko ndeyekuti chanyanyita tisiyane pakupresenta. Vanhu vari kuda vanhu kuchechi kwawo. Unandomira pana chitoshedzera kuti ndikawana kana 20 vanopinda kwedu bana ndanaka. So the only way kuti 20 vavo vauye, you don't preach Jesus. Unotuka mfundisi wavo. Unotsvaga nyaya dzekuchechi kwavo. Nokuti vamwe vedu panapa musi kutendeuka muri kutransfer. Nokuti wakatungirwa pastor wako unombodzwa Jesu ende iwe totohurana nasi. Chechi yo wakabuda but upomba usati wabuda. Kuna kuti wakatransfer. Tashwa atorera vanhu mari dzavo shwa ndemufundisi akadani unopinda ikoko kuhura uchiri kuhura kurwa mukadzi kurwa mukadzi wototi pakatuka prophet ningoti yes mukuru transfer haisi repentance. Preachers are different but the gospel is the same. That's why I refer people to my basics are natural in our nation. Mupastor achibata kuti anointing igrace dzekuti unogona namatira mvura munhu achiri mudiki pakunamata asingatende munamato uri spiritual anogona kupiwa bhodhoro remvura akaziva kuti munamato akanwa akapora. Nokuti naJesu pane paiti asangana nebofu aikanya mavhu pasi oisa kumeso. Hazvireve kuti Jesu iyeyo haana power rekuti receive your sight. Ati type yandadhila nayo inotodawo zvinobatika. Asi ese mapofu akanzi naJesu receive your sight. Dana Batmiyoi, wepana John chapter 9, I want to receive your sight. Akanzi tanotombo zorana. Zora bata. Jesu wakupfira mate pasi kukanya so. Ilevel yemunhu hazvina kuti iye haana power. Anoziva kuti ndikataura receive your sight. Anoramba akadaro. But anoda zvinombomutoshora pichani. Onogeza ega. So mupostori akachibata kudhara ndokubva anamatira mvura akapa munhu akanwa. Vanhu ndokunoti vanhu vaenda kupostori vangauya sei kwedu. Zvikanzi mvura yeupenyu ndiJesu is the living waters, which is true. But chaari kuataka iprocess iri correct. But yaari kuda kuti abvise vanhu ikoko. Obva ati Jesu is the living waters. Udai kupiwa mabhodhoro emvura. Ati fambei muna Jesu iye. Jesu wacho obva amudza kuti muchechi mako mune vana vadiki. Zvekuti pauri kunamata havasi kupora. Saka chinamatira mvura. Kuita kubva ati manje ishe ndoende kavatorerako. Muno machagara sei. Zvikanzi aiwa handichaiti muteuro. Anointed water. Ungaita kuti uramba uri muchechi imomo. But wakapiswa kumvura uchika kumvura. Wakarohwa neprocess. The truth is anointing can flow even in water. Matransfer aringoitwa. Hapana vanhu vasitombotendeuka. Kana anohura anoramba achihura kupinda ikoko akanzi kuri right. Iye hasi right ari kupinda kuri right. Ndakanzwa imwe scripture manje. Tinombonzwawo. Kwete kudenga panyika cha. Saisema magic wristband. So my wristband ane vana de magic. Ndakati iyi haisi revelation simple English. Kana zanzi don't put on a magic wristband. Paunofanwa kubata ndopati magic. Kwete wristband. Kuti kana kune magic wristband
which means there is also another wristband that is not magical. Kudzave bhora pana ana ako kakatoti Barcelona. Haisi magic. Ngoti ndiri supporter. Ipapa chirungu hapana revelation apa. Please what from a wristband adiwe mwararamba. Paramba magic wristband. Muenzaniso ndakati kunganga ndakaenda kuchiridzwa hosho. Ndikauya kuchechi ndikaona bvuvi vachiridza hosho. Funga kwako ndakanzwa sei? Ndakapotsa ndashauta. Hosho dzeng'anga dziri kude muchechi yaJehovha. Hosho dzemasvikiro mumba yaMwari. Mwari ndo pakazonditi aiwa hosha dzisi dzemasvikiro. Iwo pawakasvika ikoko wakangosvika dzichiridzwa. Otherwise masvikiro asati akuridzirwa hosho dzadziriko. Mwari anotodawo kudziridzirwawo. Gitari harisi raSatani. Asi Shatani anogona kushanda negitari but harisi rake. Kujeri kune munhu akabaya munhu nebanga. Ari kutopika ine mapanga 3 anosanda sungwa. Abuse yeproperty haireve kuti property iri wrong. Saka kana pana akagadzira wristband yemagic ndiye ari wrong kwete wristband. Munhu kana uchida kuataka mumwe munhu haugone kuenda deeper like understanding simple English. Kana English yati magic wristband zvakutoreva kuti kune imwe isiri magical. Vakuru dati ichi chirungu haisi revelation. Kune zvinoitwa nemasvikiro nemweya yechina. Chuma, mabeads. Indakakura ndinzwa kuti chuma ndechemudzimu ndechemasvikiro. Zvikadzimai vangu izvezvi vane mabeads avanopfeka Sunday. Ende vanhu vandoziva kuti havana mudzimu kuchena. Kureva kuti midzimu yanga yatora fashion ikaisa kunzvimbo kwayo. Saka takaenda ikoko tikanotora fashion yedu. Izvi zvandiri kutoshandisa izvi. Zvasha zvekunyika kaizvo, zvemaspika izvo. Nedzimwe chechi nanhasi havashandise spika. Vanotoona Satani ipapa. Kune chechi nanhasi tisingaone TV. Yeti TV haisi yaSatani. Satani ndiye akanyanya kudominata by use of TV. Alright, TV haudi. Une phone inoenda painternet. Sa problem yako ndeyekuti unofunga TV chinhu chihombe. TV is a system that turns telecast into a vision, which means your phone is part of TV. Achi chirungu wakura hakusi kuti mweya, chirungu. But sometimes udofo, urubatakana. Ukanzwa Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekusaziva, havareva kuziva zvemweya chete nezviri panyika zvemanga-manga. Kurado vasingatomboziva zvepanyika chaizvo. Anofunga kuti TV chinhu chihombe, chinoonekwa makagara pasofa. Saka chechewo haidi TV iyane laptop. Uye zvonotamba chikoro ndo chachishoma, mweya chaiwo hapana zvemweya. Hama dzangu, amini ndakuenda seyo. The 4 lepers vakatanga kufamba zvishoma nokuti vanorwara. Mwari ndokubva akonzera sound yakanzwikwa neenemy. Kureva kuti Mwari aiva kurutirwawo. But havana kana wani chamwari chavakaona. Although God was on their side. Sometimes God is on your side. But by sight you cannot see anything. And by hearing you cannot hear anything. The 4 lepers havana sound yavakanzwa. But Mwari akakonzera mafambiro avo kuti ave sound yakakura. Which means kune vanhu izvezvi vari kufamba naMwari. But they have nothing to show. But guess what? Uchaona nema results in life. But God was involved. Urido for ina Mwari. Saka uchiona mande hembe dzaunopfeka. Hatipfekwe nedo for it. Izvezvi una ofisi yavabuda. Wasiya wakiya. Chikoro hapana. Kurati Mwari nyange usina chikoro. Vakakuisa pamamonya emaofisi. Iyo unofukuza kuti varungu vako havadi vanhu vakadzidza here. Oya zvitange mandi iri kuuya kuti munhu wese ngave necertificate rake. Vanondoziva kuti rakurapera. Hauna ke. Chinoita kuti urambe uri pabasa usina kufunda chii. Mwari akakonzera favor. Haana kukupa certificate. But akakupa office pakati pavanhu vane macertificate. The 4 lepers had got. Vanga vaina Mwari. But havana chavaiona kuti Mwari ari pano. But maresults pavakasvika mukembe yavaSiria, zvanzi vakasvika vaSiria vese vasisipo. Just imagine,
kana vaSiria vatiza vachiti kuri kuya hondo zvoreva kuti dai vakamira vakatarisa vaifane kuseka taumana tikutotiza munhu atotadza kumira ega. There are times yekuti God is on your side, but ukazvitarisa there is nothing to show. But guess what? Continue to walk. Marizauts achakuudza kuti wafamba naMwari pesa. So far pana chikutom kana anotomukubvunza kuna matakwacho kuri pano tuone manamatiro acho hapana chikuvaratidza, but usaureswe mwoyo nemunhu ziva kuti ndiri kunamata Mwari akatendeka. In due time God will raise a standard. Vakasvika mukembi yema enemies as lepers. They were not equipped, but they achieved as lepers. I remember there was a time ndakataka kuenda ku South Africa Pretoria kunoparidza. So ndakakwira same flight na president weFM anonzi Madzira. Tinoparidza pa same conference Pretoria. Tikanogara pa same hotel. Samudhara akasvika pa time yatakamuka kusena akundibvunza. Saka mufundisi munoparidza muri kumunhu ndati muroti. Ndo vakati muroti. Same hotel na president weFM. Same flight business class. Sure. Kumuno muroti na president weFM. Same hotel. Ndikataiwa kana ndio zvinotondishamisa ndingonda ma results. Kumashuka kuna kutombona akaile prosteka dzeka. Tinongotumana mahotera imomo. Apana chikunokuza kuti ndakasenda papa sikukwati, ndakasitsa kwakati, ndakamira cheche nayo. Kungobva pamuti papa ku airport straight. Ndizvo ndikubaridzira pano. Ukatarisa life yako that's a testimony. Yekuti pamwe pacho una kutombona Mwari achiita zvinhu, but Mwari agara achiita zvinhu kuupenyu hwako. Tine vanhu vanofungidzwa kuti ndikatravhera kumasvingo. Pasina accident yaitika. Ndagona kufamba mushe. Rega ndikudze chinhu ichi. Pane pekuti Mwari wacho avakuratidze accident yavakubvisa, but vanenge vakubvisa pakudi unosvika pa target wobhadhara mari change yoshayikwa wonzi pakai paside vakuru. Time yauri kupaka itime yekuti dai wafamba muchifu une gonyeti rawaisanga naro pakefu. Saka Mwari vari kudhila netime zvekuti you never see anything when God deals with time. Zvekuti unopona accident usiri accident. Ipapo ndipo ndikuchipopota patoke tida kufamba mani. Ndiri varanda vaMwari, inzwaiwo Mwari muranda vaMwari. Unosviwa. Dai waziva kuti Mwari akubvisa munhamo dzakainzwa. Chinoita kuti ufanirwe kunamata Mwari haisi nyaya yezvinhu zvauri kuona achikubatsira, zvinhu zvausingaoni zvaari kukubatsira. Vakuru dai taratidzwa zvese zvaifanirwa kuitika muzuva ranhasi, dai takasika kupinda mutauni, dai uchiri kupureya izvezvo. Baba Mwari uyu haatiburitse munhamo chete, pamwe pacho anoburitsa nhamo yacho tisati tasvika ipapo, zvekuti hauzoziva kuti ndafanira kunge ndiri munhamo. The four lepers pavakasvika kukembi yevaSiria vakasvika kusina munhu. Vanobvira vaona maSirians achimhanya, saka dzimwe nguva vagone kupa testimony kuti takatizwa isi. Vanongofudza kuti vakasvika kusina vanhu. Vakuru kune zviri kutofamba izvezvi on your behalf, zvekuti dai watotanga kurumbidza Mwari pane zviri kutofamba izvezvi on your behalf, but hazvisi kuoneka. Let me go deep on this one. The birth of Jesus, Jesu achiberekwa, chakatanga zvipo zvake iye asati auya. Matthew chapter 2. Mawise men akati kudii kuna Herod. Takaona nyeredzi yake tiri kunyika kwedu 2 years ago. Tikatanga kuuya nezvipo zvake. Numbo haite 2 years 9 months. Kureva kuti zvipo zvaJesu ndo zvakatanga kufamba Gabriel asati auya kuzoudza Mary kuti uchaita numbo. Amen. Kureva kuti vakuru Jesu paari kuberekwa, ari kuberekwa already zvinhu zvake zviri munzira. Amen. Do you know kuti kune zvinhu zvakatanga kufamba iwe usati wazvinamatira? Amen. Mwari muziva here akarongeka kusvika palevel iyoyo yekuti Mwari aitoziva kuti murume anoda mukadzi, saka pakusika akavasika, kwete taakasika murume. He created them, not him. Kureva kuti paanoziva kuti this is not good, vantoziva kuti ndo nhamo iyi yandakaona. Ausikundidzwa here. Mwari vakasika murume nemukadzi. He created them, male and female.
vachizva kuti murume haagari mushe pasina mukadzi. Saka Adamu paanga ari ega, Mwari vachida kumupa mukadzi, vari kuda kumupa mukadzi wavakamupa. Hausi kuchinzwa ichi chitsokorori. Mwari pavari kupa Adamu mukadzi, havasi kumupa mukadzi munyowani, vari kumupa mukadzi wavanga vakamupa kudhara pakusika. He created them, male and female, not according to God. Chinotanga is solution kwete problem. Nokuti pavagara zvina kunaka kuti munhu ave ega. Zvapachena kuti agara asiri ega. Amen. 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 Unokuzva kuti Eve akatozosikwa time. He created them. Akavasika murume nemukadzi, male and female. Mwari akazwa murume akaita zvina kunaka kuti munhu ave ega. Zvoita sekunge nhamo ndoyatanga, gamba chinopedza nhamo ndochakatanga. Munhu asati ane nhamo nokuti mukadzi wacho akatomupirwa ari mari. Kureva kuti Adamu paanozoti Mwari mukadzi wamakandipa, iversion yekuti ndo mafungiro ake. Gamba mukadzi uyu haana kumupiwa paakamuka, mukadzi wakamupihwa paanga achiri ega. Usikundidzwa. Pane zvinhu zvausina izvo zvawakapiwa kudhara. Musi wazvinouya ndounoufudza kuti wapiwa. You are slow to catch up. Takadiscover izvezvi kuti munyika mune diamond. Hazvina kuti takapiwa madiamonds izvezvi. Kunonoka kuziva zvauinazvo. Ukazozviziva unofungidza kuti wapiwa, iwe wakapiwa. So the 4 lepers, they were used by God as lepers. Akakunyepera kuti dai zvatanga zvapera kuti Mwari ashande newe. Ari kutaura type yeMwari waanofunga iyi. I'm preaching about a wonderful God. Amen. Who can work with lepers. Amen. And bring good news to the nation. Amen. Teacher kandi teacher nini? Akatodza abereki wangu kuti pana tsana makatambisa mari. Hapana zvozikanwa. Tarisai mari dzavo. Dai mari makatenga mbudzi dzaitobereka. Manyudzwa mari yese nemukomana. That was true and that was then. Ndasangana nemurume anonzi Jesu. Haana kundipa certificate yekuprova kuna teacher. But wakandipa nyasha dzekumira pamberi pemadzimambo. Kumira pamberi penyika. So there was a time andaparidza kuRadio Zimbabwe. Ndakazodiscover kuti okay, akanditicha indita kwandoenda. Achi kuticha grade 4. Indakurova iri nyika. Certificate haina kuchinja. Kungoirova ndakadaro baba. Kwandakafunda ini ndaiti ndikasumudza ruoko ndikataurisa vanhu vaiti you are from 3 spelling inotomvexa. That was then. Bandasangana nemurume anonzi Jesu, haana kundigonesa maspelling andaitadza. Akangonigonesawo zvimwe izvi. Nokuti ungotaura mbichana so. Unonzwa maoko. Unokonzwa kuti hachisi chinhu but zvinhu. As a leper he came. Problem ndeyekuti pane chaunoti chikatanga zvaita izvi. Pamwe Mwari ndo paanondida izvo izvi. He can do it. Izvo Moses anoti ndinokakama. Mwari aona kuti you are healed. Vakati go. You can still go as a stammerer and negotiate and make it out. Amen. As a stammerer you can negotiate with Pharaoh and God can give you the grace to come out as a stammerer. Amen. Hadaenda kuona zvinogona umwe pamwe upenyu wangu waichinja. Inzwa, blessing haisa attached kumafamilies atakanzwa. Blessing iri attached muna Mwari ukamuteerera. And he can give you a formula yako. Pabetsaita vanhu vaitandirwa mvura, atanga kuwira ndiye aipora. But murume 38 years haana kupora nekuwira mvura. Kureva kuti vanhu vakamuendesa ikoko ndovava vari wrong. Vakamuendesa mucompetition yaasikafanirwa kuparticipata. Hausati tinogona kuendeswa kuchikoro iwe usiri wechikoro. Ndozvakakudzwa Peter Ndlovuka kuti vashamwari vebhora rako nekukanganisa chikoro. Ndopavazotaiwa chikoro ndochikutokanganisa bhora. Bhora ndorine mari yacho kana pachikoro hachina dhiri. Unoiswa mucompetition yepabetsaita yeti kupora kwako hakudi kuwira. Saka unochiona 38 years. No testimony. Why? Nokuti you are in a competition you are still supposed to be involved. Amen. God can bring another way of success. You want to share some success ye process dzevanhu. No books is not the Gospels, which means these lepers are a shadow picture. Yamunhu anenge ari weaker but atenda mu 4 Gospels,
which means gospel ra Kristu karitenga zvauri izvozvo. He can give you my results. Akupe nekuda kwezvauri, anokupa nekuti zvauri zvatenda mune zvaari. So the 4 lepers are outside the city. Why? Nokuti the first 4 gospels very outside the Israel situation. Nokuti the 4 lepers, my 4 gospels are outside Old Testament. Saka ari kunze, saka ruba vai gara kunze. Vari kunze ikoko vari ma lepers. Elisha ndokubva profita. Chaita kuti Mwari ashande nevanhu vanonzi ma lepers. Vanolusa flesh, nyama. Saka as long pataurwe prophetic word, Mwari anokushanda nevanhu vasiri munyama. Kana uchine nyama yakazara zvinzwike. God used lepers nokuti they were losing flesh. Adam kuti apiwe mukadzi naMwari vakavhura parutivi nyama yake. Kuti this word rikasa kubvisira zviri munyama, haugone kuchibata chemweya. So as lepers, they were losing. And guess what? Pazvinhu zvaMwari, when you lose uchifamba muzvinhu zvaMwari, you gain. Vailuza nyama yavo, vailuza flesh. But vakasvika kukembe yevaSiria vakagena, vakasvika kune nyama. Nokuti along the way vaifamba shoko rechiprofita vachiluza nyama ndokubva vasvika kune nyama. Help me to hear this statement. Zvauri izvozvi as a leper, you need to know the mind of God. Nokuti yako pfungwa kana uchirwara kuda kupora. And not the good gospel kumunhu wese anorwara anoda kupora. But there are times yekuti muurwere hwako imomo God has a better thing more than chauri kufungidzira. But kungoti level yethinking yako yakagumira pakuti kana ndiri leper, I must get my healing. But there are times yekuti glory yaMwari inonyanyooneka when he uses those that he rejected. So rejection yako as a leper, no selection yake to use you to bring good news. So kana varume avakauya negood news muguta, chakamboita kuti vagare kunze kweguta chii? Kwainzi wese ane lepers hafaniri kugara muguta according to law. Saka according to law you are an outcast, but according to the gospel you can enter the same city as a leper and they can still respect you. Aunawo. Vanhu vakaburiswa muguta nekuti vane lepers, law yaita Nemaperembudzi ari unclean ngaabude. But tera vakadzokera muguta vanga vasina kuporeswa, sei vakatenderwa kupinda. Vakataurirana kuti varume, this is the day of good news. News dzatiinadzo dzinoita kuti vanhu vasatarise zvatiri, vatarise news dzatiinadzo. That's why pavakasvika muguta havana kuti imi takakudzingai budai. Why? Nokuti munhu ane nzara anorespekta munhu ane chikafu. Ane lepers but akabata sausage. Iwe 2 months uchidya musoro wedhongi, unonyagosheta naye zvakanaka. Mwari ngaakuitire favor iyoyo kuti zvese zvakamaka nevanhu zviri pauri haasi kuzozvibata, achakubatisa chinonyanyodiwa zvokuti vanhu vapedzera vakukudira chawakabata. Mukuru ndinzwe, these were lepers, they were not supposed to come back to Samaria, but because God used them to bring good news, they were allowed to come back. Kwawakanzi nevanhu hausvike, you just need good news. Vakandikunda paform 4 vakaenda kuuniversity, vaiti vakadzoka paholiday vaitaura chirungu vachifamba vega vachitinyeya. Kuno kwamunosvika mudzinzira kwenyu hapana nobatsika. Fuya kweso yezvedzidza hamuendo. Kupi wakomana nzwa UZ chochiduka pfuura uri mubhazi unzwa ndeuko mune second ndeuko. Varume ndasara nemurume anonzi good news anova Jesu, haana kundipa certificate yekuti teera vamwe wako, akangoti uchavatevera nekunoko. One day I was ministering here, ndokuuya malecturer kwete vana vechikoro vanzwa vhangeri ndokuvati vakuru, matichera amaita wisdom itodzidawo kwedu. Ndikati kuchechi kupi, zvikanzi haisi chechi pauniversity, uyai muzotidzidzisa. Ini manje akakundwa pandakateera, handakuenda ndiri mubhazi ka, vakatouya kuzonditora nemota yavo. Ndasvika ikoko bhegi rangu vanhu vakamhanya kunoritakura, vakandikunda vaitakura vega. Ini wacho akakundwa, handina kupinda muklasi ikoko, ndakapinda mubig hall, vakagara vesoko, handina kugara sestudent, ndakanogara futi, ndakamirira kumberi, ndikatanga kuvadzidzisa kuda kuti nyangwe ndisina kudzidza but ndakateera ndikanodzidzisa ikoko. Varume chinonzi good news chine power.
There are times kuti munhu akakona akapfeka so. Anofunga kuti hameno kuenda kwacha nditoya apa napo. That's good news. This is good news. Takati dai vekuuniversity vakandibvunza ndapedza kuparidza vanyora manotsi kuti saka mufundisi makafundawo zvakadii vaifane kuseka kuti nhasi tanyora manotsi erimwe dofa. Handizive zvausingagone but Mwari anacho chaanoda kukugonesa nacho. Handizive zvausingakwanise but vhangeri raJehovha inotsvaga vasingakwanise kuti vakaitirwa nyasha. They can rule. They can rule. Buru chino chinonzi good news chine power. Lepers brought good news to a city, not good people. Lepers. I don't know level yauri vanogana vachikutarisa. You are a leper, an outcast, a reject. But receive this good news and begin to walk according to the ways of the Lord. One day you will be shocked. You are welcome. You will be a special welcome. Sausage nechingwa. Vane lepros, vane maronda. But vanhu vari right ndo vasina chikafu. Vari patight ndo vanazvo. Saka vanosvika pagedhi reguta vakanoka. Ndiani? Cosmas, vaunzwa here. Takati hamupinde mune maronda. Saka ndichokwadi maronda tinawo but tarisa futi. Vakaona sausage yakabatwa saka pindai mukati titaure. Ichokwadi hamusi chinhu but mane zvinhu. Pindai mukati titaure. Kudenga kuna Mwari bruru. No matter the challenge you have today, God can still make a way for your life. Problem yedu ndeyekuti tine systems. Saka pese paunofungidzira good life, there is a process yaunozoti ndikadai ndikazwanana ningi ndingakandiconnecta ndingakazodai upenyu hwangu hunoita. Maformulas ese sapasite. Grace must become a formula. Nyasha ngadzive formula yekuchinja life yako. Nokuti mamwe maformulas aripo aite muvarume vanhu vari mugwenga. Mvura yanetsa. Mwari akati Moses enda kudombo. Imi munoziva kuti mvura inowanikwa mutsime. Ukanzwa Mwari akuti chinwaye padombo. Imwe level iri muna Mwari yekuti chacho chakatoomesesa ndochine mvura yacho. Mudombo rakatooma. Vakuru kunwa padombo kunwa pasinganwike. Kune mamwe matombo usingazivi kuti madhamu. It's a matter of time. You are a leper today. Healing yako isati ya manifesta. But you can have a better life. Still as a leper. Someone will tell you, they want to connect na ningi. They just want na ningi. That's carnal thinking. May God become a formula to change your life. May His grace become a formula. Usapani pekuti ukana wako kupupura so. Omanota ndakazodai ndakazodai. Nakati yakafana ne vanhu vari kudenga. Anowanza pale pekuti Abraham ari kudenga akazodai. Saka tine wani munhu atoziva kuti akaenda Abraham according to scripture. Mumwe atakanzwa kuti akaenda imbavha. Saka Abraham kana akutopupura so. Andoti ndakabva kunyika yeHarani ndichiteerera Mwari ndikaita zvakati ndikanzunza Isaac ndikaenda hama dzangu ndakateerera Mwari nhasi ndiri pano. Itestimony yakanaka ine formula yekuteerera. Wani inongofinura chete ndembavha. Hama dzangu ndaiba but pamamonya ipapo. Banana baba Abraham ipapa. Tiri matsotsi nana baba Abraham tiripo. So that formula is serious much. May grace become a formula to your life. May grace become a formula to your life. Wamingata ore kumbara kwauru nako rwao but wengosumuka kuti aya siri Jesu. Aya siri Jesu. Chaita vamwe vagare kuBhorodheo, vamwe maminista, vamwe vane makambani. Asi kune vamwe variko anongotora maiko otanga kuimba so. Buruka mweya unoera autogareko. Unofanira kuti may grace become your formula. Problem yako ndeyofunza kuti formula dzatakapiwa ukatonamata Mwari achakuru as a leper. Speed hauna but the results are guaranteed. No matter you don't have speed, as long God is involved, you can bring news, good news to the city. There were slow movers.
yet they were still moving by God. Also, there are times when business actually swings on fire, but guess what? God is involved. God is. Pane nguva yekuti vanhu vaipiwa chingwa murenje, vanga vasingapiwa chakawandisa, vaitorapizwa kuchengeta chakawanda. Mwari pane paanoda kukupa every day. Pane pekuti hausi kupiwa wakawanika iwewe. Une nyasha dzakaringana dzaunopiwa zuva nezuva. Pei yako haina mbowanda ukazvitarisa. Chakatowanda inyasha papei shoma. Nokuti mhuri yaunochengeta ne3 waya dai wakafa. Kurati hausi kudya pei, uri kudya nyasha. Aiwa, unozviziva kaya. Baba yedu unotambira what rent, magetsi, mvura, transport. Kana mwana hapana idzidza. Chinoita kuti vana vako vadzidze usingabi nepei shoma. Uneka muka percentage kanonzi grace. Mukuora favor. Pururinzwa lepers. Inoita kuti munhu angofuta kuti dai Mwari akandiporesa pamupenyu wangu ungachinja. I'm preaching of lepers who remained lepers, but they have changed the talk of the city as lepers. Vakaunza good news to the city. He can use you. Formula even bakuparidza. Andinoza kuti hakuna chechi ingandidewo samufundisi. Azviite. Because kuti utawa mufundisi munyika according to the process, unoendwa kuBible school, ende ikoko haungoenda unovetwa, ende haungovetwa. Unotanga kubuditsa futi kudzidza kwako wakaita 5 O levels. Pana pa 3 ma D 2 ma E. Hakuna mufundisi akadaro. Saka wana chitofundisira kuno. Atomboda zviite. Mwari ndiye akangoti tsano nemaperembudzi arova iyi. Problem yako ndeyekuti uri kunamatira process kwete result. Zvekuti as long usiri kuona process, Elisha anikuva yaanoudza vanhu kuti you neither see wind or rain, but the ditches will be full of water. Vanhu vaida mvura vari mudesert. Elisha akati cherai matrench ndokubva avapa yambiro kuti musatarisire kuti kuchanaya. I know kuti mukuda mvura, process yekuti muwane mvura kunaya. I know kuti muchatarisa kuti pamukuchaita mhepo. You neither see wind or rain, but the ditches will be full of water. Unogona kushaya vanhu vachakubatsira, vanhu vachamira newe, but ndaona zvako zvaita. Nokuti inzwa, may grace become a formula. Iwe unofanira kukomborerwa zvekuti vanofunga kuti wakaromba. Highest level yeblessing inoita kuti vanhu vafungidzire kuti ndiSatani. Jesu aidzinga madhimoni zvokuti vakatomuti ndiye mambo wemadhimoni Beelzebub. Highest level of blessing aiattract support, inoattract opposition. Nokuti iri too much. And hauna pekunongedzera. Asitakazodai. Tika variko vanodaro. But I know ndikuparidzira ilepa. Nokuti hauna chekunongedza, chikoro chacho hapana, hama hauna. But guess what? There is one who sticks closer than a friend. God can become a formula for your life. As a leper can bring good news. Somebody says as Tamara, you can negotiate. As a frog, God can still use you to threaten Pharaoh. Vakuru matachka anobvira aparidza kuEgypt. Kungoshotuka izvozvo ndozvotodiwa naMwari.